Madi,
manini, stonyeni business, ba Cape Town hapo, Wabande so, Cape Town South Africa, Murugunyanya, Murugunyanya kuyigobera, Murugukobera shikoberwa jana baba, for the way almighty service, yeah man, po. Mother Prince Naika, Mama Prince Vagarobesa Naika. I mean, I'm gonna get tipped. I'm tipo, Maisia. I got tipped. I'm Kunababa Prince. I got the way Kuno Tangaza, baby. Rowa Lapsu, Lapsu, Roshko Botangaza, yeah, baby. Baba Prince Vagawanika, but just shake up and swim. Baba Prince Vagawanika, but just a vidigo. Watching, are you there? Live from Cape Town. Rudan, where Cape Town, Emmanuel Jones, Munter. Change the way to Gagumi Kuku, Gustonieni, this Kunyato Lamba Square, Nekuti Shirguitika is Zinu Zandiba Tainini, some mighty tea for Baba. Oh, not for Baba, it's mighty tea for Zizo Naika, Madueva Paka Zavo, Vati 44 Choga. Thank you, baby, for the beautiful song, Anzi. Taura usafire mumoyo. Just like you, and no good tip in a baby, goody. No, baby, no good, tawa ona. Sa faka faka ngale ngale. Nay. Nekuti wangu ndo tom tarati, baby. Isa yes, and majon. Because gana no good put it in there, inside everywhere, in all the circles, mnungu zaoti, mastonye ni edu naiga. Ano ita kunge migodi naiga. Mastonye ni edu, ane njimbo, ante murugona. Za unofana kupinda, uchibuda, uchipinda, ntu washona, uchipenetrator, uchilambasa, andi washona. Uka pinda, uchingo pinda, wakango nanga straight, kungeta gadzira kuimba national anthem. Vakadzi ava gutskan vanozoita kunge amai prince ati mukuzvona nekuti amai prince chinonetsa ndiyo amai prince was dying from inside and it not kuti ndirikuti amai prince makagona amai prince aiwa matinyadzisa semadzimai asingarovese sitonyeni kunze ati munozvona amai prince imimi manje amai prince maifana kuudza manje baba kuti no mdzara inzwaya amuskurova zvinhu ane mukona zvinhu zvakataugwa namaititi amunogana achitaura manchana memchaze muchingoita basa rodango ndituga but my nei talk to rice kiri mutactic ane mukona mutactic wacho wakadai so amona mutactic wacho zvokaita mutactic uyu unoda kunyatsoitwa bo ande murikona ndosaka makona isusa namaititi ka takazoda chi
Evana Madonna, but Madonna, I don't want to lambasta, Mason. Because Madonna and Achilamba, that pinna negle left, I pinna negle, and I had Niazo Itajun, Quazo, good. I would say, Unenzara, like hungry, hungry for it, and was on. Because Mobile Geomacatero Guti, Perus, and was on. Hora Cossack, Baby Recati Perus, I was on. Kuna King Solomon, Recati Perus, I'm gonna, you know, Perusi, Kai. Peruzi murukutadza ani mukona kuperuza ani mona sex is not a fighting ring handwa zvona unongopinda usina kuita peruzi muna King Solomon unoita inonzi peruzi manuva anditi fluctuate anditi uchipinda uchifluctuate anditi uchiona kuti correspondence yacho irufamba sei zvokana uchiataka munhu ngemajapanese kuti hija uchipinda mukati mechinhu Nuzia mbranda kazi anongona kusataura anenge akasiyana nesu because isusu ana maititi ani mazvona tinotaura kuti no babaka mutactic uyu hausipo ani maona because mutactic unofanira kunyatsobatwa ani mazvona because isusu munoona kuti chii zvakafanana neni maititi nini ndiri chigangster ndimaona ndiri chigangster something like that somewhere along the line ndinoda kunyatsokuperuzwa andidi kumhanyirirwa kunge taakushuda futi bababaiyo chii Aizi nyaya, yema AK-47, unoperuzo, uchimaititi chako suona, uchiperuza, left and right, uchinyatso ita Mercedes, uchiona, inini muka onandis na kutsinzi njira, apana shauru kuita, andu kwana? Ha? Apana shauru kuita, andu kwana? Because, inini kasa tsinzi njira, uru kuitei, andu wa Nyei tinofana utaura panangana chino chamsira pazvinhu because chero makonzo anorovana stonyeni ndo zvona chero chihure chese nyaya stonyeni kuvafundisi kuvane vachingorovana stonyeni saka hapana zvamungade kunditaurira zvehunhu hunhu ndisanditaurire hunhu hunhu pana hapana munhu asingarovane stonyeni munhu kana naSolomon vakaita mbiri yekurova chi stonyeni ana Samson vakadhiriswa nestonyeni stonyeni I told you it's a powerful sector Stonyen is a very powerful sector. Mugona, even Mupalamendi, Stonyen is a powerful. Stonyen in Utunga Quese Almazona. Panevagato, Fagafan Stonyen is a Matagato checker as one in Yoti, but remember Duvaida Stonyen, Majibuda Kunzo, but you go Nashman, Atita Woods Wazos, Antimon. Tama retired, Brigadier, Antimazona. Tama retired, Atita Woodsy, Watagozi, but he mutactic wine. Sakababa Prince Amaga. Baba Prince, and I'm going to go tactic. Quaz, Baba Prince, you should fair. And the Bongo's not room tactic, and Baba Prince, Bango Garavaka net, Munumgura net, and was on. I will net a boy's panamaga, Magombiro, and Wagazona. Magombiro, and then I got all Zabrachi Zin, and was on. If you screen you could answer Vakads when you were Mjuafisan and Zaramcham nature. Vakads Majono Zongandu Galmazona. Mkazakanganduma, Umkanis, Umkazakanato Funga, Pinda Musun. And my married women, Mazon, do our Pinda Musun. Pindro Ekutais, with the Jango Pindo marriage, at your baddies, who's a man at Pindem Zun. To not to say, not to Kone Savan, what to do, what because it's not to Pinda Manamusun. And the Topinda is illegal. My tactic. My prince, Matinyasa, my prince. We know you are going through a lot, but in tactic, watch you. One was in us, we didn't have a Baba in Baku Church. Avo Baba, but in Baku Church, you open Baku Wagunenzar. Baba Chuyanichi. Nem tactic ku chechi and my honor chimba pepe parufu. Vachimba, vachimba, pepe, vachimba. Maona tim tactic, watch on Wagato Boombira brother. Babavo, side go Wangwarichi, hungry for life. Saka zvasangana mahungry lions, mecanivores kana kuti maherbivores andisi kuziva because chikoro chinombonzi dzing tizambijana. Macanivores anenge asa pakasangana macanivores ari kuda nyama ndimona. Lightning inobva yati chi one mashona. Lightning inobva yati wa but andisi kuzoti uyu spy akazonotipira kuti kune vanhu macanivores ari kudya nyama. Andimukona but Nyairi ponde uti my family is vangwari hungry for food. They were hungry for meat because mukana mamuchidya ma potato ne ma vegetable. Zvinzvacho hazvite se hazvifai but iwe my print da kutuka iwe. Haundoni ndichirayira vakadzi.
Andinotorandogara ndichituka baba tita ava kuti vaita zvechipfamba hatidi izvozvo my prince andiwazvona chipfamba hachina kunaka my prince hatinosvikete mutactic wachona wazoita sei was as innocent as you look as innocent wazodii mutactic my prince hapo wandinyadzisa unotokundioneni my titi ini ndakaita shirikadzi ka my prince ndikatoita 2 years pepe ndisingarove zvitonyeni ndichitsvaga nyasha ndaitsvaga nyasha ndaitsvaga nyasha my prince ndikati handisi kuzomborovesa zvitonyeni nekuti ndakati kuda baba vaye pamwe kuda handiwazvona because edu anga ari maone ndofunge football match ka taitota kunge dropa kane uyu wemauchester wemauchester uya anonzani handiwazvona wazvona wemausteja uya wemauchester inonzi chiko manchester mheno ikoko saka ndaiti ndakinamata ndakanamata inini ndakapinda muintercession my prince ndikati jehovha zvandatore gwamurume u nemahure ndipei murume anonyatsogona kurova sitonyeni kudarika murume wandandinaye murume ane rusimbo rwerusimbo murume ane musimboti wekundifadza tenzi handisi kuda murume wekuti ndaitarisa kuleft kana kuright ndiri kuda murume wekuti ndotarisa kwaari kwaari ari oga mwari nekuti pamakandibara jehovha tenzi hamuna kundiita prostitute handidi kubuda nekupinda marriage ndichibuda nekupinda ndisingaonekwi mwari ndipei murume ane mutactiki ndipei murume anoziva skiri rekuti kana asvika pasenda yenhabvu yebhora anotiza akananga kuraita achinzvenga dhiroba obva ati sreti achinzvenga uye anonzani Kwame Nkrumah mwari itai kuti murume wangu agohwese musaite kuti murume wangu atorerwe mabhora asati asvika musaite kuti murume wangu aregedze kusvika mugoalpost nekuti goalpost iri mwari haridi kuzowanika richabvarukira kubvarukira rinoda kuramba riri intact mwari rakamirira murandarume worakaboko sai ndakanamata ini ndakanamata ndobva ndaziva noumwe murungu murungu yanga asina mutactic murungu yanga asitomborinanga namutactic zero chaye andimbodziva murungu uya vandakazombonetsa naye ndichitauchota nayo anga asina mutactic uya raive bhatani kudai ndikati bodo zvekungonzwaiso nchingonzwaiso andidi zvemabhatani ndikati mwari ndoita sei mwari what can I do this white man is pointless this white man doesn't have the satisfaction of the satisfaction I cannot die because I want to marry a white man and also this white man is too proud he is saying that I have to go with him and leave my children after leaving my children to go and stay with that baton I refuse zorokotokobokoto ndakawanika ndichasiya murandarume murungu ndikamudhamba sedumping bag ndikati murandarume famba zvakanaka nemari yako iyoyo murandarume handingagari newe nebhatani chero tikagara kulondon une bhatani murandarume bhatani rako handingarikwanise nekuti kana ndasvika pazvunhu tinoita 2 hours ndinoda kunyatsonatsurudzwa to peruse me get into those angles get into that corner of a football match oh kick that ball run around with it don't just score it like you are scoring like you are at a pena we don't want a pena we want you to peruse the ball be in the middle field go to the left white man go to the right I don't want majeta restraint. Ndoda majeta anobenda benda when it comes to perusing. Ndakasiya murandarume uyu. Ndikamudhamba kunge Dutchberg. Murandarume akarwadziwa pati zvinei neni. I also need my satisfactory of the satisfaction. Nekuti handidi kuwanika. Ndichapinda mukatikati. Ndotsvaga maextra. Apa muchato uri kumadziro. Muchato unoti one man. One woman, one is tonyeni, one is tiki. Saka my pee. Zvandaitaura zviya zvekuti varandakadzi musanyare kutaurira varume venyu. Kuti baba it is not well in the garden of Eden. Baba handisi kuguta. Baba ndine nzara. Baba muri kundidyisa mapineapple. Baba ndiri kuda mabanana.
Baba muri kundipa hey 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 roko skobodobodoba. Baba muri kundipa manachis. Dinoda ma orange baba. Manachis madiki baba. Baba tarisa ikuno. Tende ukai baba mzari zengono. Handi nangu yang zori zirangono baba. Daga uyak zupi wa junjangu. Ma onye nangari kukumbaku ne masomba. Baba naka uyak zoshandu wa baza. Dishandire ise muimbi wa akaimba. Akati ngati mushandire. Mwari wedu ne maoko. Ngati mushandire. Baba chandire izvinhu musaita usimbi. Baba ndinobuda mu Cape Town ndikapinda mu Joburg. Ndikano Baba man of God, vano imba asi vanorova zvinhu. Baba ndishandire ndigoods gun. Baba ndiri kurova zvinhu na man of God vanopfeka masutu. Hey, my prince, Mwari akadaro sekudaro. Ndikasiya murungu webhata. Ndikasangana zvene mumwe. Ndikasangana nemumwe aina ndimbopinzi munhu mudhere. Ndinongoita sondiri kutamba hozana. Pahozana paya nende ichitofila kuti zviri raitere. Handingotangi kumhanya kurohwa sitonyeni. Handitangi kumhanya. Ndinomboti timboita zvimwe zvakaita sedancing and all those things. Ndonyemera kunge ndiri kuwaina kudai. Izvo dakwezi rinenge richiguma. Kuti rione kuti zvakamira sei sei kumativi mani. Ndinenge ndichiguma guma nekuti handingazoiti kunge pfambi kungosvika nekudzvanya zvinhu zvamudhara. Zvinhu zvamudhara zvidzvanywe uchidaro. Unongonyemera kuti ngatitambei kana mukweso mai mwana. Ototamba mukweso mai mwana. Uchiswedera, uchiswedera. Uchiswedera kumukweso. Uchiswedera. Uchiswedera kumukweso. Wasvika mudhuze nemukweso. Onyatsoita kaeka kadhansi kangu kegedhawuni. Waita gedhawuni wobva wasimukira mbijana. Uchiita sounga uri kuimba ruyoro rwangu nekuti wari dongorera. Mwari dongorera. Inyasha. Wobva wafira kuti Mwari. Ndozviro zvandiri kutsvaka panguva ino. Zviro zvinoita kuti ndigute semukadzi anokara. Koimhosva yangu here. Zvirimo mubhaibheri zvanyorwa kunzi peruzi. Peruzi. Unenge watoperuza kusaidhi kwako. Waperuza paya. Wobvuma chimunhu chako. Maiwee ndanonoka kusikura. Wabvuma chimunhu chako. Kana chimunhu chisingazive. Ochiudza kuti baba. Ndinoda kuti muti. Pakati makoni nepakati makoni nepakati. Makoni nepakati makoni pakati. Kana waona kuti makoni nepakati inenge isiri kuita mushe. Woti baba, itai makoni nekunze makoni ndiko kusaidikawo. Dai ndanga ndisiri motikari ndikadai ndabuda. Makoni nekunze makoni nekunze baba. Makoni nekunze makoni nekunze baba. Woona kuti aiwa uku kune kwanyanya. Because hakufane kuzoimba kwakuti Simela mbombela, atiti simela mbombela. Obvo wati futi nekunze, makoni nekunze. Obvo wati futi nepakati. Pakati ndopa nemkonyo wese. Obvo wati nepakati baba. Nepakati baba. Nepa. Uko, uko, uko. Baba wachipinda, wachipinda. Wanofana unge wachibambirila, wachita malevos. Malevos unge levos. Uyawe kunotoni uchitipapapa, uchitai, uchitzigano kukwiza. Unobvo wani wapinda mchirongwa. Chirongwa icho cho chinonzi orgasm. Obva wati nayo orgasm. Orgasm. Orgasm kai. Orgasm. Obva wapinda mukati me orgasm. Obva waimba wazana. Ukaona usina kuti yowemaiwai. Apana zvavaitwa. Unobva wazoita kunge my prince. Nekuti orgasm inoita kuti paitika inonzi earthquake. Earthquake inenge yasangana. Earthquake zvinoitika ndezvekuti panosangana volcano nekokoko ichipisa. Posangana ocean uku zvichitonhorera uku zvichipisa. Unobva wati yowe my way. Anti unozviona. Anti unozviona. Wapinda paorgasm paya. Zvo baba prince hanzi. Baba prince mamusingapinde. Muchirongwa cheorgasm. Baba prince maipinda muchirongwa. Chirongwa chisiri cheorgasm hachidiwe.
I'm very sorry for you, Baba Prince. Wanika imuchaenda kuma lesson. Ma lessons iwaya ndoda my prince vaite munhu kwai. Nekuti mai vaya vanorakidza. Innocence dzavo dzose dzakanyongwa kumeso kwavo mai vaya. Mai vaya vativo. Nani siri kupinda muogazi. Chega pangwa yekuti titaure nawi madzimai musati nyadzise naika. Talk to your partners. Communication is very important. Talk to your partners. Musati nyadzise. We say no to chihure. Paranda kadzi. Udzai vana baba. Hapana murume anombokurovera kuti baba handina kuguta. Hapana. Ukavaudza zvakanaka. Wakaita seni so. Indo kona kuto dive rapa msoro pe moon. Doto mtaura kuti tsano. Tsana musku zi azwa muru ku iti. Ita yi shun. Mazova kumbakweta angariko. Zose zai wako. Tsano ita yi unu. Nekuti mudzimba umu. Nanyo neta shuruku neta. Inya ya idoti. Imba chinu chukuru chaka ibata. Ibonde. Dzimba idzo tingataure zvana mwene nemasofa neproperty asi chakabata dzimba ibonde saka mukaita zvokutamba nebonde uchifunga kuti kubvisa mari yako bvisa umba kwedu oita zvokutamba neni munhu anoenda. I know it's very painful kuti zvaitwa nemukadzi asi varume ndiri mune skiri iyoyo zvino makuitirwa skiri idzodzo. Vakadzi vachanga vachanetsa ndaona pachidzitiro chomweya vakadzi vahura kudarika varume hari Afrika yedu Afrika yedu ndaona muchidzitiro chomweya varandakadzi vapinda mukati mechihuro mukati mechihuro vapinda nenhau yokuti zvanzi izvo varume vari kuita ma useless vamwe muri kuzviita vakapenga musingadzoki kudzimba muchifunga kuti vakadzi vachamirira izvozvo vakadzi vati no to starvation no to starvation vakungodananoni varume vezvitenderwa ivo varume vezvitenderwa vane skiri zvikuru musavaone vaya Neva vangeri vaya vachinyembe manda vaya varume vanorova poto vaya ana mfundisi vaya mukamona achiti haleluya munogona kutofunga kuti muranda Kristonyeni muranda rumano zvakatonye zvekuti kana iwe unosvika pakuti unogona kuimba ruyo runonzi ndinoshamiswa kwazvo namabasa makuru anoitwa nevafundisi vachinyembera zvavo kunyanya bati vachirova Stonyeni nemwe muridzi ukaona vachitaura zvezvakazarurwa unoti vari kuzarura Stonyeni Afrika yedu Afrika yedu rufaro kwamuriwo neFriday vafundisi vanorova Stonyeni zvekuti unogona kushamisika saone vachinyembera kuti rakatoto rakatoto iyoyo vakaburitsa zvunhu zvavo inoita rakatiti rakatiti iti chaiyo chaiyo nekuti vafundisi vando vamwari kustavwa mudzimba umu muchiita zveholiness imi Stonyeni yakatotaugwa namwari munhu achida kurova zvunhu rakatoto yacho inenge iri yei. Baba vachirova zvinhu ana mai mfundisi ndo inofanha kuita leseni zvenyu zvokutora muchipfeka makosi muchitaura nawidzi muri kudzipiwa naprofetesi lukau nde tiri profetesi lukau nhasi dairai amen satana bhwekani nhasi ndiri kunzi takudzidzisa
You can be your husband's prostitute, man. You can be your husband's prostitute. Thomas chapter 2.
ndichakanda flyer panapa ani mazvo muuye. They don't call me my titi for nothing. Ndotokuvakirai dzimba dzenyu ani maizia nekudhomoka kwangu ikoko uye ndikuvakirei dzimba ndosaka ndichiti ndibhukei ani mazvona ndibhukei pamabridal apa nepamuchato apa ndopa ndinongokupedzerai amazvona ndinokuudzai zvinhu kwazvo nai bebi uri pamani arovi iwe sha ani zvorenda kumira pagwazvo pako waizia ndandiri bhizi uchiteiko mwanangu wangu uchitei good afternoon uri sei zviri sei muviri iri sei hapana mbokudenhere kuchikoro ndisiye ndamurakasha e hapana uri sefu here uri sefu handaitotora mumwe wako uyu hapana chauri kuda hauna kana prayer request here mangu une prayer request hauna hauna zvichema hanzi chikuchikoro hapana tichambokurovere ndinovarakasha tisatatombodi because handina mwana anorohwa kawaizera kuvanuri pacho uri penyu anofambisa wakaita mutsetsa zvaita sei ndosikiri racho here sikiri racho rinenge rechibhambi bhambi imi bvaika parodhi muri mota here unotoziva kuti zvinombofamba sei unandomira pakati perodhi akutozviona kunge imotikari umwe motaka pamwe small car vanongokudeidza vatika pachikoro handizvido izvozvo zvokuti vanhu vangokudeidza deidza zvisina direction saka paonengwa achifambiswa musingle file sori ndanda kumbotaura kane mudhoni wangu mudhoni wangu ndirikubva kundotora mudhoni maizi ndirikubva kundotora mudhoni kufashi vanhu vacho hamene varingofamba wakaita mutsetse kunge ningirikini sikiri racho rakanyanya iri sikiri remabharanzi manje unoketa because inini kuchikoro ndandiri head girl tasingambofambise vana kudai but zvine odha hazvo zvine odha uyu mwana uyu anenge aine musikanzi wekuchikoro uyu mwana uyu akapoda kuch mwana uyu mapodero akaita ndo zvinoitwa wamuona fifi anopoda anopoderei highline yakaisayo ndeyechi mutaktiki wacho unobuda here mwanangu sitati wabudika rit tatiri papi tatiri papi indatosuwo zvangu zizo zvisingatomboiti masuwira andaita zizo nandichaziviwo ndiyo nyaya yekuti unongo bcause kana usingapiwa zvinhu zvakakwana handichakwanisi kunyatsotaura kamwana apinda mumota maizi hauzotaure zvinhu zvemutaa mwana ari mumotikari emazvona ndepi idi but nyaya mainzwa emazvona vanhu we don't want couples who are just breaking up for some stupid reasons every time man amai prince vanai va vachitotaurawo nhunha dzavo mai prince va vana vabuda mumotikarihanzi mudiwa wako mbuze ani mazvo On a Friday afternoon.
Tiza pomai Hiya oshri Usazwizwa moyo mudiwa Kanda imalavu nebalai Kuri muwanjua Chikuru tawa ndikoziwa Chauna ndewa kuna wana Chauna zambira muoyo Kana nde kanga nisa Oh yeah Chauna zambira muoyo Nekuti chokwa diya chikuze ukama Launch our drive with a mighty tea. Panepa, my body not sada. Moyo mafashina guruaza. Panepa, this is the one that's on the book of father. I'm not sure. Exactly. Sakandaka pajara puma Kutiru daru kaya ruri mumba Ndika kutindi kwanzi baba Kana uzipa mudi walinda shota Panataza poso savanza Nekuti chamu nende wakona wana Chaula zafira mumbo Kana mbe kanga nisa Chaula zafira mumbo Nekuti chokwa diya Run it, baby. Yeah, man, baby.
I want to make a mirror. All right, Arisa, it is. Ask Nathan. I want to say, I'm going to go to the house. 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 I'm going to
Guys, Friday, you murugu mbai da se. Mugi da se Friday. Inda abujenda angu ne ma John ba Jen. Nasi Friday, chimboi sa yo. Chimbo tuwa ima songs aziswa. Nasi chukuti. Isa number one ye. No, I want to know the Friday's where the farm did. And they were not from Bellam Rodung, your motor on this. This song is coming out soon.
ma gadgets ese nyairi po ndekuti vana vane ma gadgets akawanda vakutofunga ndozva nechitau izvo zvizvi vakutofunga kuti kuita ma gadgets ava kuchaitise homework ma gadgets vayo se ndovandodambos totora ese zvavo from laptop kutora kumbobiga Kwazi kana mwana kujaira zvema gadgets ka anitanga kutozvilimita zvinhu zvakakosha chikoro chakakoshesa anti mazvona anditombodi handina mwana anofoira handina mwana anoita namba 2 inini mbamangu hazviite hazvitomboiti Mwana wakaita ka life kama kanenge kari nani nani so vanokanganwa zvakakosha. Education is very important. Zvekuti mai vako vazoita mari ne lingirikini. Ne zvema gadgets hazvifanani. Mai gava iko mari mwana wacho. Ma, oh zviya. Ndakangano hapo ini ndinomboziva here. All right, teacher mufambe bom. All right, mufambe mushese. Hakuna vhunengirikini. Ini Dai kona chikoro zvekuti ndazaita mari nekutaurisa izvi. But chikoro ndairoma. Ende zvekudzwa kuti anza pane homework 1 yausina kuita. Iyo zvozo zvekutodaro izvozvo. Ndokutopenga kwacho ndokandototangira kutokutsamwira because haunganziwo kuchikoro kunzi nini ndiudzwe izvozvo. Wati kuchikoro ndakurakidza kuti ndaigona chikoro ndairova gwazvi singaite. Zvako zvekuda kunzi hanzi hauchaite chikoro hauchaite homework kunoti ndiwani. Ndiwani usisaite homework iwewe. Ndiwani iwewe pachikoro iwewe kuti unonzi iwewe. It's because of what? Too much concentration on gadgets in a human. Don't rather. Don't rather my gadgets is on this year. Don't an inch tell an inch this year. Because you can't do that. I will short you on my one as we teach a quarter on my. I will short you. I'm not sure that you say. Pane chausina. Unoitsana naro na teacher pamberi pangu iwewe. Unoitsana naro na teacher kuti hanzi aiwa teacher. Aiwa teacher kuita sei? Aiwa teacher yaurira kuitira teacher inini ndiripo. Dei. The best and the number a lot of boys who negator a number in order to good idaga. Don't go now to Tangam Kony. Which color you are the best? You have been recorded the best. You have been appointed the prefect at very tender age. But out of the color on what you are, who is the best in everything? And Saga at this good out is she at this good out is a Tanga coach was she? You just told her. Usandifinure because pachikoro pako ipapo unofanhoramba uri top unoanditaura saka usandautaura zvekuti hanzi iwewe haukanganwe homework maindi yako iri shapu inofanira kugara iri shapu maindi yako yakafanira moms yako haukaona kuti hanzi ndokanganwa unokanganwa wachembera Unabona kuti vachingonyora homework iyoyo ka. Iyo uchitobata mutakti. Urunzo. Vachitonyora homework izvo. Zvekuti une zvimwe zvinhu zvavo. Una homework uya ndokuitisa inini moms yako. Because iwe unozvati moms yako hapana chaisinga. Ndoona.
andikuzvona kuti kuti nindiudzwe zvomu zvokupenga izvozvo kanzi mama patana patainingirina zvavakabva vachizvoni zvotangai mapedza wekenya mukunyora ungambonyarara ini ndichitaura ina uchifarira ngodaira iwewe ukambongonyarara ndichitaura zvanei chitongo sasa so uchifarira kuda kupindura pindura zvina basa iwe You remain the best. Apana kufa, apana kufoira. Bana uhandira mwana anofoira uchikoro. Ana mwana anonzi, anoita homu. Azviite. You should lead by example. Kuda anotaura. Andida vana vanofoira pagwashi kana unzi hanzi atadza hwani kana kuti aita sei. Mwana anofanira kugona kuexale kuramba uchiwedzera. Andiona. Kugona kwako kwa iyo kuplay atotaura handisi kufara nayo. Munofara here. Zviri sei. Muchenjere kubondera kama akutoyudza sei. Yes mwana angu uri sei. How are you? How are school baby? Mam chinyora chinas imi baba imi bai mzazi mangu mani mukabondera munozozvigona here unongonyarara kana ticha pachitaura kuti tanzi ticha makazodzima zvinhu and it's not good zvauri izvozvozvo haufoiri kana one Shomu, kana one shoma zviite. Mama, ini ma, ina chimborekita. Uri kupindura futi ndamboti chii? Iwe. Ai, mama, pete uta. Aiwa, usandipindura zvimuti. Zvatondipuwa ndikanganza Friday yangu. Ina hangu baba, atiregedza kunyora homework yangu. Nyangwe pepe ingoni pepe, mfuri yangu panga isina mabandozi, wifi isati yakuti. Ndikakupa. Ah, vanongopaka murodhi, havambo. Pakira iko murodhi, rodhi yacho ndeyenyu here. Dimi magavena. Ndikanya sokumbira phone yenyu ndikati. Vana ndo konzeresa aningirikini. Phone yangu aite homework isusu kuchikoro. Kare kare phone yanga isingaite homework. Zvekuti technology muno fana. Karoi. 5 komo. Yangeri kuti anjo. Broke mika wiki. Tisaka ndakabva ndatura phone yenyu kuti ndisete kuti. Broke mika wiki. Agrochemical. And tumboda that is skiriroro odo totanga rakaipa manje unokambwa akamuroti skiriroro rakaipa kushota homweki ende kana kutonzi natiwo kushota homweka wapinduri zvatopera zvakadaro wakutonogadzirisa kuti kuti aiwa teacher makazodzima ndotokupata flav manje because unokeda chi ini ni mhomzi yako ka ndaitoita zvinhu zvinhu taf saka ndingambozwira nichikubhabhadzisa zvemadhanzi unopeda vana vanofanira kudzidziswa kuti kuti vana vanofanira kunzi chiunonzi mwana anofanira kusoftwa mwana kana agara achigona pachikoro akanzi afoira ka1 akanzi atadza 1 unofanira kutodhiniwa andiwana kuti mwana kana akafoira ka
akavoira handsome utofana uzvisekerera zvisekererwezvi afternoon zvekuti here we are home. Don't feeling us Friday, I'm so. Besides, you just say more to me. Upon the kanga no foot in my trousers, and I'm going to go now. I need a chamber of cocoa woman. But I'm going to do an Mangwana ndiri booked for my Saturday night function. Asindogona kukupa imari ka. Mono tenga ndizi. Moto tanga. Ngozi ndikatora newspaper pandi pa next time. Ndokuti ndotanga ndageza madzira. Kuti kutanga. Bati mutange ku front. Kunoka. Ndoda kuti mutange pa front apa pa front kando panorakidzira. Mugatanga franti modi moda ine papana. Asi tichirudo kana nasi nakuna ngumai ndika mutenga. Nasi. Ndiri pamuri munhu ine ndina pressure. Ora ite gaiti not mari dzacho dzakamira se. Mono tenga moto tanga kudai so dai so. Yeah. Kola tichiri wanepi manje ladha pala. Ah. Ndana papa kutesha nenda kupaika. Pane sticky iripo inopfekerwa roller. Then you can't put a letter with sorrow of our mambia. Rodu, eh, racing. Roshandis. So the Papa is six martini of Papa and I'm very competition. Eh, two subject are two martini. Instead of four, Tombo Dilani four, do not reach seven. Sagabam Rude Mangan. Got to read four. Four. Mopi wa lada racho vese shopendo kwa paka pendu kwa niwa kuma nava nesuruwa paka buda se na na usho mpo lika hindi bude mmote mbatu waka pari nani anditi kama pranga urumada ndamate inga kushangrila ugo boini na hicho tukuda amenu shumwa shumwa shamiza apa tukatu papendi hapa maiti is a white in my plan. But university, yes, say, but nobody fit. Eh, because you got legend, you got water in animals. Don't fuck, I say. Ah, don't fuck about you, Rutare. Don't move a negative Z animals on. Damn, got negative Z man out of Jokdamba. But now I have a fan of Gutom Botas or Gutin in Grigin, but Tom Botas and my fannies. And then the tumble, Ligana, it was not disturbing, and then it was a Friday one. I was wondering big about two. And the tumble, it even on my Jonangano, one of about two. But Banavanga, and I'm Mac, Inonzi, Vita 99%. It's impossible, can't be about two. 99%, I don't need to do 1% is a fan, but say. Vanto Zain, they could have got a good one.
Thank you.
Yeah.